Timo Domes. Ah, pane pane zvananda kanwa kudzai. Ah. Makamboona chii? Staira iyepa tichitamba paipa. Musakasira kukurura. Musakasira kukurura zvivharangozi. Musakasira kukumura zvivharangozi. Yeye. Musakasira kungobvisa zvivharangozi. Imbomire imboita staira iyo nasi cheko. Nasi. Ndoda kuti mboti mai vatai nechivharangozi. Kanti mai paya pavane vasingadi paya paya ngo ndoda kuti timbochinja staira nasi nei. Ei staira dzadza tombosita mabvisana chivharangozi madi nasi atisukubvisana chivharangozi nasi. Atisukubvisana chivharangozi. Tudongorova but inenge yakadidimuka tiroya tiri pa side vechivharangozi. Ah. Timuka. Mazati kana uchita uri nepa side vechivharangozi mupfungwa dzako memita sokuti muri kuba anditi ende zvinhu zvokuba zvironaka makamboona pito yekurova paipa muchibanana makambobanana here makambobanana here ini ndakambobiwa makambobanana here ini ndakambobiwa ini zvekuti 2 minutes wati regai tidi regai timbodai wotora mai wochiti chivharangozi chwe woshwedudza nepapo ma zvinonaka zvinenge sokuti kuda zvinhu zvamakatanga nhasi zvinenge zvinhu zvinyuwana amene zvazvongoita so inzwei munzwe baba pamwe muchipinza paipai pane kakukwesherwa kwame muchiita nechivharangozi paipai pane inione ndakasungwa ndiche chakaiswa pa side pane zvimwe icho chivharangozi pane ka friction kana kachingoita kachipatisa azvinenge zvinakidza motonakirwa mese both sides aya unozobvisa kuchivharangozi unopedza pati zvinonaka side yepachivharangozi yai idanger iri danger kuita kaizini mbozvizamai mungoti muri mumba nhasa nhasi musakurura kana kungova juma paipa wotova mpundiro wototanga kwakisa vakisa varomenza usavapa chance yekukurura kukurura chivharangozi waa romenza kana kuda ndoda kukurura iwa usakurura mira ndichapedza zvakadaro ndichapedza zvakadaro adaro iwe unongozoti kana wawanzwa macharja imomo muchivharangozi notowana chivharangozi chatota iwe unongoita paside fukunde yes slowly unome ndopaya parutanga kunzwa face remember takatukaona uchitemerwa kwakadai madziso akuna zvame muchita baba asi kwa iweka uchitete iweka my way